Kaburiwo gondosvika umbondotanga kuti unombozorora nyama idzi unoziva. Hapana svika wakasvika kwakanongo wakutoshanda rimwe basa manje. Vanhu vanobata mari yechikafu pane renti nemari naijuju. Ichokwadi asi. Asi inini personali ndoda kungotora break pa. Ndombozorora. Muguva wasi kunditisa sitambuya. Ndobuda. Ndinoveka zvokutauta handichaoni maguru ako kudoroi. Asi zvidumbura dii. Kuti unozvepi nokumagirosa uchamboindi. Kutoita unoitei yandapeturuze neimweokera muno hazichanodla zvitarisiri kuti wadlai. Kuekamagirosa ndapeture. Aamagirosa kuti watonaka manje. Mumbiri wako watonaka. Hausati mbiya kuti. Panofanira kusara pakaita zvangachapenyu apa. Ini rangu zvinozvainzanzanomuri. Hazvisati. Wacho unofanira kutodzama. Huro inofanira kusara yakaita makota achakabira. Kudai pointed data rehuro richibuda kudai. Guys, munoona apa pakaiswa gravel. Vanhu tu vakaloa gravel nemabhaketi ichi. Bhaketi chacho ichi. Ndochakaijima ichi. Vakazara ichi. Mazviona manje. Rakira mvura ina eredha paya mumabhozi uyuwo. Mwana wambuya mukomana wakatina handichikwanisi mabhaketi. Ramirira bhara tikati ndo taimu yedu shamwari. Tingatopererwa netaimu tiri pano takamirira kuti tiite zvekunyengerana panguva inoizvi. Ngatipinde muchi mumuforo. Vakauya kuti muno umu. Makamboisiwa gravel wadii pekutanga. Saka gravel yanga irishoma. Tikatopa kuti zuro gravel redu. Saka panapa takanga kungoita silence assassination yedu tiri kuseri. Tichiita sei? Tichirova basa. Saka mese umu makaiswa mabhaketi mamunoona because mabhara panapa i1. Saka kuti timirire bhara iroro 1 manje. Apa riri kuplasta apa kuri kudiwa kuti marumu azare so that basa redu riite fast. Panguva yaunotombosiyana nezvokuti ndiwo project manager. Ine mere mbuya? Haichokwadi. Saka takabva tatoti kana panapa ka zvatopo ndezvekuti pakaita se. Apa pane chipuranga chatada. Opo pane chipuranga wadii. Saka toya kunobva mbuya. Kwambuya kunoku hatisi sei takakuita kurama kunoku. Kunoku kwambuya kutuku. Wokuona kwambuya. Kwakatonaka kuti tidire mvura futi bati kunongo kwakaitwa nebhoizi iriri ndorakaita moti kudii mbuya ndazoshanda ino project neniwo ndazvitoishandawo mbui ungangodii bhikozi taimu yekuti usoro uchinetsana nemunhu maitadza kubatsira vedoona zakwatira reimbakuti vamiririri umwe anga ndakaenda suwa ipopaya asandosuwa tese tese bhosi unewakaita sane tagiriti by musi wa 5 tofanange tapedza tatoopakatikatikaaijehovha mwari but I think zvichaitika ndezvekuti nikirikini patichapedza panapa tinofanira kumbotora kana kuti 1 week break munhu wese tombotorawo bhureki besombotizororeiwo nana assistant ombozororawo neniwo ndichizororawo then from there toenda kuzhombe ndo plani yedu yatinayo asi tambodi tambozorora mbuya nekuti pano pakashandwana ndikurekerai nhema pakashandwa vamwana vanonge vasingazvizivi pakashandwakana uchiridhura nepakati idzimbabiri makazviona aitu idzimba mbiri kana vatodimburana ipapa idzimba mbiri dzakakwana dzakakwana akagwana tikagwanzia senepamakutsesenamajeja izvangu izvi
What kind of name is Jim? Eh? It's a guy in the heat. What a name.